zvechokwadi. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare zvechokwadi. Ndisikanyemberi Mwari kana mambo. Ndisikanyemberi Mwari kana mambo. Maita rimwesa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira hard life kumadzi uite zvimwe chete, wosunga ruoko rwako rworudyi wotevedzera mashure mangu woti ini hard life kumadzi. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Maita rimwesa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira kuti maina mutaure muchidimba chinhu chakaita kuti unge uchimangarira hard life. Ini maina ndichazvenyika ndauyewo kudare kuno ndichimangarira mukomana uyo anozarira kumadzi nenhau pamusoro penhau yokuti akatirepera mwana wangu aine 13 years achiri kunyora bvunzo panyakudya primary school akagara naye kwesvondo kumwe chete. Nenhau yokuti mwana wangu anga achiri mwana mudiki handinokwanisa kuti ndiregedze mwana wangu uye pamutemo chiri chinhu chasingatenderi. Mwana wenyu wakabhinya wanonza Charity zvenyika. Zvakaitika rini? Musi wa 6 December 2021. Aive nemakore mangani? Anga ine 13 years. 13. Akagara naye nguva yakareba sei? Akagara naye kubva musi weMonday kusvikira Friday ndopandakazotora naye. Chaita kuti agare ikoko mazuva iwayo chii? Makamusiri kuziva here kuti ndokwaari kana kuti makati aende ikoko? Isusu takazozviziva uri musi wechitatu kuti ari kugara pamba paHardlife kumadzi. Ndichitaurawo nemaheadmaster kwaidzidza mwana wangu vakandiyambirwa kuti mwana wenyu kana kuti mukasvika inde semunhu anoshandira kumasvingo mukasvika mwana wenyu akakuonai semunhu atorwa nemunhu uyu anogona kutiza. Saka akatiza akaregera kunyora bepa rimwe chete rebvunzo regrade 7 bepa rake silipi yake inogona kusauya. Saka ndakamirira kuti usvike musi wechishanu achipedza kunyora ndopandakaenda kunyakudya primary school. Achipedza ndibva vauya naye pandiri ndokumutora pandakaita. Mwana uyu ari munomwe? Mwana uyu mushure mokunge agara nemunhurume nezvaanga achimuvimbisa, mwana uyu akabva andipandukira kutaka kutiza kutoenda kubvawa achidini achiita musikanzwa yese. Saka ndakazodzikana ndaenda kusocial welfare. Social welfare ikazondibetserawo kuti mwana akwanise kutogawo nehurumende ndokwaari kuchengetwa achidzidza ari kuchikoro kuMount Upton Northport. Saka pano apa izvezvo apa. ane pamire? Mwana haana kuita pamuviri asi kuti akangokanganiswa chete. Chada kunzwa kuna hard life madzi tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yakukomena. Ini tikanoita agara naye ndatokecha kamwana taura zvinonzwika tangidza. tikanoita kecha ngawo kuti atindomboita kuti tamukatisi ave atisi kwe 1 week. Uno madoro? Atini. Saka baba wakamukecha ndo? Okay. Okay, muri kupi? Mushokoti. Makaona nanguwa? Rati zvimara pasisi. Zeusiku. Anogara kupi musikana? Anogara village yako. Wewe? Ndimandogara village. Sivukoti yakati kudi? Ndikubvunza. Sivukoti nenyaya yokuti musikana vanga vanzi yakanyorwa section 70
akabvanzi ngaapanda service yakatora nguva kubva mu2021 madhoketa akamboti tsakatikei ndikazoitangidza saka patakabvapo takapedzisira kubva ku2 weeks back kuri musi wa28 September nyaya pandakaitangidza ndopakanzi ngaite community service izvezvi. Asi zvese akabvuma zvake zvokuti akasangana naye kubva musikana uyu aitouya pamba paaigara akatouya pamba paaigara mukomana uyu achishanyira shamwari yake uyu ndokusvitsa kushamwari yake kumunyengera kuti amunyengerere sahwira wake ndokuperekedza musikana ndebva amunyenga musi uyoyo ndebva vatoenda mumba vaenda mumba ndokutandara kusvikira zuva rovira uyu achiti achidzokera kumba ini musi wacho tataenda kurufu kwachikumhatso naamai ravo patakaenda achidzoka kumba achiwana madhoo akiwa nokuti vaitariswa naamai nini vachisvika kumba vachiona mwana asiko vakabva vatora munin'ina wake ndebva vaenda naye kumba uyu paakazoperekedzana nemusikana uyu musikana achimuudza kuti kumba kwakiwa madhoo ndopaakamuti takura zvinhu zvako titobva tinogara tese ndobva atorongedza mabhuku ake nemonaki rehembe ndobva ratotakura ndobva raenda kumba kwemukomana tachirugara padhuze nepadhuze asati awana stedi yainayo. Zvakanaka takumbira vatari kana paine zvamunoda kunzwisisa kana kubvunza. Kudare kwamangu handina kunzi ndidzoke asiwo semunhu akakanganisirwa mwana wangu because akabvisa mwana wangu mumhandara ndachidowo muripowo kuti akandikanganisirawo mwana wangu nokuti izvi zvakasiya mwana wangu akatanga imwe mhuri yaanaka. Kusivhukoti ndakaenda iri nhau yekuti ndachishandisawo mutemo wemudunhu hapana pandaikwanisa kuti mwana uyu ndimutore because angava munhu akakutonditiza achidzokera kumba kwemukomana. Zvakanaka tikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei mukuru varatokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Maina ndiwe mai wemusikana Mai vaCherity. chii chaita kuti Charity asauyewo kumugara tichibvunza pane zvinhu zvichida kuti tinzwise kubva kuna Charity chii chaita kuti asauye kumugara? Charity izvezvi Charity ane makore mangani izvezvi akatena 16. Akatena 16 saka zvinhu zvakaitika 3 years ago. Saka zvaitika 3 years ago pane here matanho amakatora sekuti mwana anga akanganiswa sekuenda kupolisi kunoripota rape? Zvese izvozvo ndakaita takaenda kupolisi. Makaenda kupolisi kupi? Takaenda pachinamhura vakati mwana ngaaende for examination akaendeswa kuparenyato zvishuwa mwana akaonekwa kuti mwana akakanganiswa dare rikazotongozva rakatonga mwana waangabva apandukawo kubva ipapo akutanga kutizira kuuyawo mushowground ndasingachakwanisi kumudzora saka through macounselings andaiwana through social welfare through machaplains ekupolisi vakabva vati mwana taakumutora kuti awane kuenda kuchikoro because haana kuzokwanisa kuda kutora mwana anga achigara namai vangu indoshandira kumasvingo. Munoite kumasvingo? Indoita zvesecurity ndiri kumasvingo. Muno mudunhu. Amai vari paneri vanogara nemwana? Amai panguva iyo vakabva vatosuduruka vanga vasisiri mumaoko mavo. Vanga vasiri mumaoko mako? Amai panguva iyo pakangoitika chiitiko ichi. Amai anga ari grade ano? Anga ari grade 7. Kudare zvakurapira kuti izvo mwana uyo anenge anga akuita musikanzwa anga achigara nambuya? Anga achigara nambuya asi musikanzwa panga pasina. Anogona kuti papasina because akazotanga kupandira just after this event tikuzwa kuti mwana haana kuzoda kufambidzana mwana mazuva ekutanga paakatorwa nemukomana uyu ati vachinogara vese vanga vakutovimbisana. Mwana akachidzika kuchikoro chipi? Panyakudya primary school. Makambobvunza here unhu hwemwana kune maticha kana kuti pane here wamaiziva kuti tinoziva kuti chembere dzedu dzinonetseka dzichengete vana vedu vakwanisa chembere dzinotizwa hatingodzi taenda kuchikoro vasingaite follow-up yakakwana. Pane here munhu amama akaisa pamusha kana kuti akanga ari muwakidzana amaitaurirawo kuti chengetedzawo mwana wamusikana vana vasikana vafana kuchengetedza kuchikoro ndasina kana dambudziko uye kumba kwakusina kana dambudziko zvinhu zvakangoitika musi mumwe chete ndokutoenda kwakaita mwana
haana kubvira ambonzi nhasi adanana kana kuti titaure kuti ane mumwe mukomana wanga ambodanana naye panga pasina zvakangoitika musi mumwe chete paanotorwa nemukomana uyu saka tiri kuvimbiswa kwaanga achiitwa kuti ndoda kutokuroora uchingopedza kunyora grade 7 yako because mwana vhiki yokupedzisira kunyora grade 7 anga akumuka achibva kumba kwemukomana uyu achienda kupi kuchikoro saka vekuchikoro ndo vakandibetsera achibva kumba kwemukomana uyu achiita zvese aripo saka inini kuti ndikwanise kunotora mwana nekukasira within 2 days tatonzwa kuti mwana ari apa hatina kukwanisa nenhau yokuti mwana nechimiro changa chiripo musi wokutanga akaitwa counseling naheadmaster vake kwanyakudya nti vamuita counseling vakamuti kumba cheriti inda nemunin'ina wako because vanga varese nemunin'ina wachona pavakasvika muno mushowground baba wemwana wako baba vana vakusouth africa vamuziva renyaya baba vana ndakavazivisa ndichingobudza kuti mwana ari kuitawo musikanza aiwa takasiyana asi ndakavazivisa uye zvese kuenda kumusha ndakanovaudzawo kumusha kwacho nokuti ndonyaya yakaitika. Iwe mukomana hard life une makore mangani? Chii chakakonzera kuti uende nemwana kuti grade 7? Ini ndatokesha grade 7 ndo wakecha grade 7 uchika aende tu aatokutoza iye tasinotokutokuta kacherenega kuti iye akati munhu akatokutofa aita sebaba munhu aimira bababa sechifeve iye aitomira sechifeve bababa tatongomira tatongokesha pamani tatongomira totatamukatisa saka wakakecha baba vanogona tuna chifeve icho chobva watogana atumba iwe unogara nani kumba? ini ndogara tiki unogara wega vabereki vako vabereki vangu vakashanda wama dzako ziku handavana tete vangu vapevaya navo tete ndo havana tete unoiziva renyaya tete mudiki kwauri une makore mangani tete? 20 years unoiziva renyaya yakanzi chii wakaedza kubatsira chii panyaya satete wakabva kuno wakaanzira kunyadza kuno kwatisi ticho zvino chikoro kubva watsana kubva wauya kuno kunana mama wasvika bva watsana iwe wochiri chikoro futi kuona mama wacho wako wari kumusha wasvika watsana kunanya hauna kuya wese nemusikana wakaauya ega wasvika watsana kunanya kuti munhu atogara mubatira mama wasvika watsana kunanya watsanangura kuvata kana sala musikana watowana mama wacho anzi tatirambanise musikana ndowati watirambanisa saka kurangana kumusikana mama wanzi adzidoko wakabva wasungisa iwowawo wakabva wamuka mujeri wanakomashidoko wakabvamudisi maimanga avaini nyaya kwachinamaura polisi danho rakatorwa nemapurisa nderekuita sei yazikanwa mati vakaendeswa kuhospital kwarenyakwa zvikabatwa kuti mwana akagariswa pane here rimwe danho rakazoitwa nepolisi? danho rakatorwa nemapurisa vakatora sokuti nyaya iyi mwana uyu sinzi vanga vabvumana nemukomana vakaisa pasection 70 ndo yakazoendesa vanga vabvumana muchirevei musikana akati ndikuda mukomana musikana panguva yaiti nini mukomana ndadii ndamubvuma iye mukomana achiti niniwo ndaichida kuroora mukadzi wangu asi nini nenhau yokuti mwana anga ari 14 years iri under age ivo vakatombouya kumba vachida kutaura neni but nhau yanga iripo yanga iri kuti under age chero inini wachona inondidzokera under age hazviti kuti ndiroorese mwana ne14 years handiziva kuti ivo chavaida kutaura naini chiya nokuti handina kukwanisa kuti nditaure navo mapurisa akaendesa navo kukoti asi kukoti yakanotora nguva nemhaka yekuti pandaifollowa nyaya inzi dhoketa harisi kuoneka kusvikira ndazoitangidzisa nyaya iyi ndebva ndatanga kufambira futi nyaya yekuti vatorwe futi mastatement iye vacho akazotorwa statement patakazoenda kujudgment komana akanzi ngaite community service yanga iri nguva yakadii? achiri kutoitanga ndeye 3 months zvobva zvatopera zvakadaro ava vanhu mabva vasitaurana ava mai amapurisa kapachinaa amapurisa pachinaa vakachinyaamazvo mukoma weuyu vari kunongwa kuna ndakuvaka
anogara namubazi mukoma wakaiseza mukoma wacho mwoyo arapo mupurisa uyu mudzimai wake akazoroora atova nemukadzi nestendi kwaari kugarawo izvo zvaari kutaura zvokuti handogara ndegawo kukoti izvezvi musi unoyo akataura ndogara nevanin'ina vangu vachitokumbira daro ndokumbirawo mundirerutsirewo nokuti ndine vana vandiri kuchengeta vanin'ina vangu izvo zvazvizvi kukotiwo nhasi unowo kutaura kuti ndiri kugara ndega handisi kuti kuzama kuda kuti ati chiwo pakadaro but inini sokutaura kwaakaita handichinzwawo nevanhu ari kutotaurira vanhu kuti ndandaroora ndane mudzimai kudare akatotaura kuti ndine musha akabvunza kuti une chii svika ndine stendi ndine mari hangu handina asi ndine mari yandinayo shoma shoma iri kokumba ndine stendi zvimwe zvaari kutaurawo zvava zvimwewo but iye nhau yanga iripo akatora mwana wangu akagara nezva musi wemandi gonyengana musi iyoyo auya kumba ndokutobvumana musi iyoyo ndokutotora mabhegi ndokutonogara naye kumba zvokuti kubvawo mwana wangu asati anga aziva mukova webha paakapanduka ipapapa kuti asangana nemunhu ndopaakazotanga kunyengerwawo nevasikana vemuno mushowground akuchiuya kuno kukeya ndonhau yakaitika otherwise mwana musikanzwa kuti asati asangana naye zvokuti dei kuti vanhu vakafambidzana takasvikawo pakuvatsiurawo kuti aiwa madii madayiwo madii mamirirawo nhau iyi kuti mwana wedei adii akurawo maitawo zvinhu zvokuremekedzawo mwana uyo achiri mudiki hatina kukwanisa kuwana nguva ino kuti munhu akapfingwa nezuva rimwe chete ndokutogarwa naye zvakanaka mai mukama wako nemwana iko zvino watiri wakaipa chii chakonzeresa chakakonzeresa zvekuti ndive muipi nhau yekuti kutsiura kwandanda kuita mwana nepeer pressure yanga yakuwana ndozvo zvazvakutipesanisa saka paanga akuuya kubva wakumwana anga achiri makuma uye ikatavanga vamutora mwana ako mwana senhau yekuti uyu mukomana ndandatu paanga akuramba achidzokera achimugamuchiro ndakabva ndati iwo ndakumhan'arira nyaya yako iri kumapurisa saka uda kuti nditore matanho api iwo already wakakanganisa mwana waramba here uchiitirira mberi neunhu ndopandakatsiura mukomana kuti asiyana nemwana wangu ndokuzorega kutambira kwakaita mwana wangu asi mwana wangu anga akutiza manje kunga akunoita zvinhu zvemusikanzwa kunzwa musoro ikuluva iviri maonera ndiri kuita amai vari kuti mukomana akapiwa community service kumatare uya kumahombai achibva ari kuita community service mubva matini saka akapedza community service mushakiri kubva yaperere vakati hongu semaonera ndiri kuita ndekuti amai kuya kwavaita pano pamberi pedare renyu vari kuda kuripwa amai nemukomana kana vada kutochajawo mombe nokuti uyu akaitawo zvakaita nemwana wanyu hongu kumatare vakaendesana kuyapiwa mutongo nekumatare amai havana benefit yavawana kubva kumatare kupi amai vakudo chavo chouviri chinobva kune mukomana kuru ndo maonera ndiri kuita mukomana maonera ake kuicho chivanhu chedu chinodii kana munhu achitora mwana waridzi orara naye asina chaakabvisa kuvabereki vemwana iye chiri chivanhu veother age of course inyaya huru criminal yekurara nemwana akadaro under age of which I think it was dealt with grouping kuzotarapi nematare recivil court nedare recivil court isu hatisi kuzodzokera kumashure kunyaya yakaitwa necivil court nenyaya yechinyi I'm sure yaitongwa yanga iri repo kumatare iko pane zvawakaona wakaisa mutongo wecommunity service asi kuno kuchivanhu tadzoka kuno kuchivanhu hazvikodzeri kuti munhu atore mwana wawaridzi ogara naye orara naye pachivanhu pedu hazvibvumirwe izvozvo inenge iri mhosva inenge yatopara saka vadare kugara zviya kana munhu achinge atora mwana wawaridzi ovata naye shure kwaizvozvo tisingatarisire zvekuti adaeji shure kwaizvozvo amutora asina kumbobvisa badza kuvabereki vemwana iye pachivanhu pedu tinoita sei naye demenzi nemasungiro acho amai vacho nenhongo yacho kosi kana anga ari mwana achiri mudiki zvese zvinofaubatana demenzi nemasungiro menziko zvinofaubatana zvinoratidza kuti akakanganisa upenyu hwemwana uyu aifanira kunge akaenda kuchikoro
Saka mwana yakatokanganiswa chikoro pakupera kwemukomana. Right, tanzwa kuti mwana uyu akanga ari kunyora bvunzo rake re-grade 7. Mwana uyu akabudirira. Mwana uyu nezvandaitarisirawo nezvandandaitawo kuendesa mwana kuma-extra lessons nokudini panguva yeCovid yayi haana zvaakazondibudisira. Akandibudisira 43 units of which ndakabatikana zvisingaiti zvokuti chero kuzonotanga form 1 instead kuti atange muna February after Covid paya wakazonotanga bvunzo rake wakazonotanga form 1 muna October. Ndanga ndakutambura nemwana uyu ndichifamba usiku nesikati ndichitsvaga mwana wangu, mwana akutoda zvivanhu apandudzwa. Zvakanaka. Zvinoratidza kuti mwana uyu akakanganisirwa upenyu hwake nekuda kwemukomana wake. Uyezve kudare kuno zvekuti mwana uyu akawanikwa pagawa tinogona kutadza kuzvidaira kuti mwana we-grade 7 akawanikwa pagawa tinogona kutadza kuzvidaira sedare inenge yanzira yekuda kutisa nayo mhosva. Kana akawanikwa pagawa iwe wanga wakura kaiwa uchionawo mwana akadaro kwanza ko dzaifanira kutaurira kuti no panapa pane zvifevo zvakawanda kwazvo zvabva zera. Chakaita kuti uende kune mwana mudiki akadaro chii ndo unonzi kutsinya nokuda kuita sei kukanganisa upenyu hwechinyi hwemwana. Saka sekutaura kwaita dare chivanhu chedu hachitenderi kuti mwana waridzi ukwanise kurara naye, ukwanise kumutora unogara naye pamusha, vabereki vasina kuwirirana nazvo kana kuti usina kusambadza. Dare redu rechivanhu zvakare haribvumire zvakare kuti mwana mudiki asati abva zera kana kuti asati aibva abvisirwe badza otorwa semudzimai. Ndosaka mutengo wenyika uchizoti mwana kana anzwako iye akunzi repe. Kuno kuchivanhu unenge watikanganisa tinokubata nemhosva yekuti watora mwana waridzi ukarara naye usina kubvisa badza. Saka iwe mukomana hard life nekuda kwezvawakaita izvozvo unopuwa murango wekuti mwana waridzi abatwe pasina kuwirirana, pasina kubviswa badza. Zvakatongwa necivil court zvakatongwa necivil court, asi tadzoka kuno kuchivanhu dare redu rechivanhu rekugadzirisa magarisirano atinozoita mukati memusha nekuti unenge watadzira nyika. Unobvisa mombe dzinotsika dzinoita ina dzekuripa vabereki vemwana ukanganisa upenyu hwavo. Tikada kuona vhalo yezvinhu izvozvo hatingazvienzanisi neupenyu hwemwana hwatokanganiswa kare. Mombe ina idzi dzine vhalo ye$400 imwe chete. Mombe idzi zvakare dzinofanira kuti dzibviswe zuva ra31 October gore ra2023 kana kuti gore rino risati ravhurwa. Mwana achiri mudiki amai, mwana ngaende kuchikoro. Ndinovimba kuti mwana ari kurehabilitetwa. Chazvinokurudzira ndechekuti mwana adzokedzana pfungwa ngaadzokere kuchikoro. Handiti there is still chance. Kuchikoro akuenda zvake because arikudzidza kuti ari kutobhadharirwa nehurumende, ari kuchengetwa nehurumende. Saka ndopota ndichinomuonawo semubereki. Zvakanaka. Pakandirerukira. Aiwa zvakanaka. Moenda zvenyu. Unoripa mombe idzi dzinouya pano padare. Vabereki vamusikana vanodaidzwa vachitora mombe idzi dzopano. Zvakanaka. Mofamba zvakanaka.